Hi guys, so there's this young man who has been doing almost everything just to capture the attention of Wikineo Chifayo so that he might also be given a ride or some wheels. But the extreme of what he is doing just to capture the attention is too much. Recently, he created a statue that was refused by Wikineo Chifayo in Mapesa, and now he is claiming that he has lost his wife, have lost some of his properties in a bid to just please or capture the attention of Chifayo. And I have a video of him now boldly requesting if Chifayo can just hear him out. This guy has been doing this for over a year now, and it's so embarrassing. But out of compassionate sake, I think Wikineo Chifayo should just give him even an aqua, or I don't know. So I want you guys to watch one of his videos as he was begging for Chifayo to do something for him. Chifayo mukuru wemazuva ndaida kusangana nemutumwa pakubuda kwezuva. Zvimwe zvandakataura zvanga zvisiri necessary, zvimwe zvandakaita zvanga zvisiri necessary. Mashoko mapfupi pfupi, ndokumbirawo tsoka dzerwendo, ndokumbirawo mota, ndokumbirawo chekufambisa. Pane mashoko amunogara muchitaura kuti chekutanga rudo, tsitsi tozopedzisira nekunamata. Wikineo ndokumbirawo chekufambisa. Ndakatenderera, ndakaita zvimwe zvanga zvisiri necessary, mundiregererewo ndakapfuurira mukuru wangu, mundinzwisisewo semwana, ndauya kuzokumbira kunyangwe neruregerero. Kasi ndokumbirawo mhinduro yenyu. Dzimwe nguva ndicharamba ndichipfuurira ndichiti ndiri kugona. Dzimwe nguva ndichapinda nepamwe pasingaite ndichiti pamwe rimwe remazuva ndichaona mhinduro yenyu. Kunyangwe pazvichaitikira, kunyangwe zvamuchapindura, ndinogona kungozvitora side break, ndinogona kungozvitora sechinhu chatoitika. Wikineo ndokudai ndisingakanganwe, ndo mashoko andinokusiyirai. Baba vangu ndinokumbirawo mhinduro yenyu. Kunyangwe baba vebenzi rinonzi havana mufaro, rinoramba richingogogodza kusvika baba vapindura. Baba ndinokumbirawo mhinduro yenyu. Wikineo Chifayo ndinokumbirawo chekufambisa, ndinokumbirawo tsoka dzeru.